Ah, kana ndiri ndega. Right. Ndokulaita ma. Ya, weather yachona isikuita komana. Kuri kunaya. Kakaipa. All right. Yeah, kakaipa. Vama muchitaura kuti vari kuuya kuzoita board viewing vakupi manje? 5 minutes vanenge vasvika. How many minutes? 5 minutes, yeah. Okay. 5 minutes Vanhu vangani vari kuuya? Vanhu 3, including mudzimai wacho. All right. Mudzimai haasi kuuya. All right. Tichangoita masikati oro manheru maZimbabweans ari kune vakasiyana siyana. Tiri muJohannesburg, muCBD chaimo, mudhuze nemuCBD, and the weather is not looking good. Kuri kunaya. But tangouya kuti tiite for the funeral yamukoma Josiah. Anditi? Josiah anditi? Josiah Muchairi. All right. As you are seeing that we are preparing for the body to go to Zimbabwe. Iri kuenda kumasvingo. I think vanofollowa malives aya. Pane imwe live yatikaita last week on Friday. No, not Friday. Yatikaita Friday, the board was going to Masvingo. 3 days before, pane yatakaita futi live, the board was going to Masvingo. And we are also sending another body today kumasvingo. Mukomana akashaika anonzi mukoma Josiah Muchairi. He's not really old, anga achiri mwana mudiki, I can say that way. Ashaika akarwara akaita meningitis, and the board iri kuenda kumasvingo again, ndoko achandoradzikwa. And asiya mudzimai nemwana. Saka vanhu vepemadiaries vakandi approacha. Sisi vaye vakandi approacha anonzani star rawo? Messi. Oh, this is Messi. Okay, I think ndo member pamadiaries ndo vakatanga kundi approach, vakatondifonera vachitochema vachiti Mr. Munetsi tine hama yedu yashaika, tatichingogarawo pamwe chete ndibhudhi wedu, saka ndokumbura kuti mutivabatsirewo. I don't want to lie to you kuti takazongokurukurawo semaZimbabweans. Vakandiudzawo challenge yachona yekuti vamunetsika mari dzandakadawo kuvachaja, vakanasondudza chokwadi vakati hanzvadzi mari yakadai hakuna kwainombobuda nekuoma kwakaita upenyu nemafiro akaita munhu uyu. Saka imwe decision yefamily yakanga iri kuti we can bury the person muno muSouth Africa. Vazongoonawo kuti hazviite. Mafamily members nemafriends ndo vakazongoitawo ma-contributions ekuti body iende kuZimbabwe. And then as a company, we didn't consider much to kuvachaja mari kuti body iende kuZimbabwe, because we are there to help each other. We are there to support each other as the Zimbabwean community. You can't believe how much they charge us, because this is our business is more transparent, and we make sure that tinobatsiro maZimbabweans. If you check now, we are giving them this quantum. They chatakura body kuenda kuZimbabwe. As long as you are aware kuti kuchine ma regulations e COVID. Saka ichaenda iri yega na driver. They've managed to raise 11,000 kuti body ende kuZimbabwe. If we have to charge them a normal figures, I was going to charge them about 17 to 18,000 rands. But the family nema friends vanhu vakatongobatsirawo mari vazokwanisa kutongobvisa 11,000. And then we are saying this 11,000 is fine. As a business, we're not going to consider mari kuti taita profit kana kuti hatina. We are going to make sure kuti tabatsira hama yavo iende kuZimbabwe. That 11,000 kunaona no driver, you really know kuti how much is the fuel going to Zimbabwe per border, quantum nonzi carbon tax, insurance, hapana mari yatikusara nayo.
But the reason why I'm saying to you guys, kuti, sometimes we'll be in the situations, kuti, some situations they test our faith, they test kuti vanhu vanonamata zvakaita sei. So we are assisting the family to my friends. Actually, munhu angarinerera anzi mai vakashaika kudhara, baba vakashaika kudhara, and then he has been in South Africa for more than 11-12 years. Ndongo yagara ari muno South Africa. Saka tikungoti tibatsirane. And I'll ask one of the friends kungouya umbotaura something. Mukoma uya imi. Takamira my family members, and they are actually dressing the body. Koma, we are on live. Taureng. Hello. Moto taurisa. Fara chaizvo nehope yatawana panapa tabatsirwa zvinofadza zvakanyanya chaizvo. Ine ashaya anga ari munin'ina wangu. Saka nehope yandawana kuna mukoma munetsi. Yakanaka chaizvo. Ndatenda hangu. Okay. Thank you very much, Mukoma. Thank you so much, brother. All right. Guys, mokotinzi kurotsi kuri kunaya. Mototaurisa futi. Murise guys, tofara chaizvo nebasa ratabatidzwa namukoma Moreboys. Zvanga zvakaoma kuendesa hama yedu kumusha, mari dzanga dzisingakwani asi vatibatsirane pavanogona nawo. Totenda nebasa rakanaka ravanobata. Tokumbirawo kuna Mwari avakombore zvirambe zvichitungamirira. Chii chamadzidzawo parufu rwemukomana uyu in general? Ndadzidza nekubatana kwemaZimbabweni nekubatsirana pachedu parudzi rwedu. Pandakatanga kuuya makandiudza challenge yekuti vamunetsi hatisi kutombokwanisa kuwana mari, ende mari yandiri kuchajai yatozokwana nhasi. Machallenges anga ari pai? Machallenges anga ari pakuunganidza mari. Mari yanga ichinetsa, panga pasina munhu ane mari sevanhu vanga vachangobuda muCovid plus tiri vashoma sehama, asi neprize yatakachajiwa navamunetsi takakwanisa kuzvigona vakatibatsirana pakugadzira mapepa. Mapepa anga asina kubatana anga achinetsa, asi zvakakundika nokuda kwomwe wedu muZimbabwe. No problem. Yeye nyamwe wada kutaura. Sekuru chingoya muchingotaura andi ndimune musukuru ashaika. Musukuru wenyu anditi? Sekuru. Muri musukuru? Ndiri sekuru RUFU Muchairi. Mashoko amukangotauri takamirira vamwe vanhu vari kuuya ndeyekuti chi? Ndinoda kutaura ndataura kuti muzukuru wangu RUFU Muchairi torora murugare. Tichaona nazvo nekusingaperi. Upenyu hahuperi. Inongopera inyama asi mweya anowana zororo. Tatenda. All right. Okay. Yeah, brothers and sisters, I think we are going to connect again very soon. Kune mamwe madiaries vakatanga kundi approach pakutanga, ndo vakatoya kwandiri vakati vamunetsi ndo dambudziko riripo, tinokumbira kungoti mutibatsirewo. I'm not saying kuti we do it for pride, but chidzidzo chandoda ngoti tingodzidza semaZimbabweans kuti we are living in a foreign land. Ngatibatanei, ngatibatsiranei. So sure, pane vataura point yekuti ma-funeral policies akakosha, anobatsirawo ma-situations akadai, kuti at least munhu akaitoka policy kako unokwanisa kubatsirikana ramangwana. This is very important. Yeah. So thank you very much, my diaries. Kunyanya ma-sisters akandifonera achitochema. Ndakatombodawo kuti but mari yachina yazonyanyisa, vakachema vakati mukoma munetsika, situation on the ground ka ndiye kutokudzai kuti hapana kana cent munhu zvakatongooma. And we should also pray kuti mhuri yasiya mudzimai, asiya mwana, and vachado kuchengetwa. Saka wakaona hama yako iri in need, neighbor wako mubatsirewo. Asina sugar mumba mupe sugar, asina chingwa mumba mupe sugar, mupe chingwa, because we are Zimbabweans, we are there to help each other. So if you need any assistance, wafirwa nehama yako, nongotifonerawo, ongoti ana munetsi tibatsirewo. Pane mamwe ma-situations ekuti handikwanisawo kubatsira, kune vamwe vanobatsirawo. We are there for each other and it. So thank you very much, my diaries. My sisters akanti approach hanzi vari kuuya vari munzira, ndivakatotanga kundifonera vachitongochemo, vakangondiudzawo situation yekuti vamunetse pane mamwe ma-situations ekuti uyamuone pari kugara munhu wachona, mugotivunza kuti 17,000 or 18,000 inobude, uyamuzvionere mega. Ndivandazongoti aiwa no problem hanzvadzi dzangu, ngatishandei tese, ngatibatsiranei. And chimwe chidzidzo chandinoda ngokudzewo maZimbabweans kuti zvakangokoshawo kupotawo chidzokerawo kumusha.
pamusha pedu padhuze apo, especially kana uri muSouth Africa munogona hako kunakidzwa nejoni zvakamira so but kudzokera kumusha kwakakoshawo uyezvo kubatanawo nevamwe maZimbabweans zvinobatsirawo mangwana. So thank you very much. Kuri kunaya, we are preparing the board inside. Kuna vasingatye zvituna vanhu vamwe vanondibvunza kuti hanzi kwewa hutya here. Aiwa hapana chatinotya, hapana, aiwa hativhunduke. Ndosaka vai vanombogadzira maghost account aya vochiita board viewing. All right, it's fine. Matisekuru, pindai muone board yenyu. Maona board here? Ko vamwe vese, aiwa kuna vamwe vasati vaita board viewing ka. Listo, kuna vamwe vanhu vari kuuya vari munzira ka. Kuna vari munzira vari kuuya, tovamirira. I know tese tiri kunaiwa komana, ngatingovabatsirai zvipera komana. We've done the big job already. Patakabva kura komana. All right, saka regai tingovabatsira vamboona board viewing yavo.